Ini ndoitwa Aaron Chiundura Moyo, ndiri nyanduri. Mitambo yaitwa pasichigare nezvaikanga ichibatsira. Chokutanga ndechekuti pasichigare hachisi pasichigare chiri chega. Pasichigare kureva kugara kwavanhu, kurarama kwavanhu pane imwe nguva. Pese pana vanhu panoita kuti iko vanhu vave vanhu kana vachikwanisa kurarama sevanhu. Zvakureva kuti chinhu chinovaka munhu panoti iye munhu nounhu hwake hwaanenge adzidziswa nekwaazvarirwa nenharaunda yaakurira, kwoitazve kuti mabasa aanoita kuti ararame, kushanda kwake, Koitazve kuzoti iye chinomufadzawo chii nokuti kana akangove kuti abarwa osvika pakufa asina kumbotandara achingoshanda chete hapana munhu. Saka zvakureva kuti pasichigare kwacho vakuru vedu vakanga vari vanhu vaiziva kuti munhu anoyarutswa sei. Vaiyarutsa munhu vachimupa zvaiita kuti ave munhu. Tingangoti mitambo yaizoitwa paruzhinji nezvinangwa zvinofanana nokuti iripo mitambo yakanga ichiitirwa kuti vapembedze zvitendero zvavo. Tingangoti angava mapira akasiyana siyana mapira pane bira ringaitwe pakutsvaka mvura pane bira ringaitwe pakuti ndezvemidzimu yomumusha pane bira ringaitwe rinenge rakanangana nezvekugadzwa kwevanhu kungava kusutsa midzimu kana kupanana un'anga zvichinda zvakadaro saka moona kutoti Izvi zvese zvaiitirwa mutambo izvi kuti kana uri mutambo wava wechikuru uri kuitirwa kuti iko kuve vanhu vaungane pajakwara kwete kana kutombosiya jakwara vanhu vaungane pabira rokuti eh, ngatitore iro jakwara kuri kupuriwa Kana kuchipurwa zviya vanhu varima paitwa rukweza kana mhunga nezvimwe zvakadaro. Vanhu vaiita mushandira pamwe vaisada kuti kazhinji munhu akaita basa rake woshanda ega. Vanhu vaida kuti kana vachinge vaita basa vokokana vakawanda voita basa riya riya iri kuitwa yainzi dzainzi nhimbe. Nhimbe iri mazita anogona kusiyana zvichienda nematunhu. nekuti vamwe vanenge vachibva kudivi rokuMasvingo, kudivi rokuno kumatodiswa ka vanobva kunana Mhondoro kwana Murehwa tichingoenda nenyika yese yakadaro. Mazita angagone kusiyana. Pave ngatimbotorai sejakwara rokuti pari kupuriwa rukweza kana kuti zviyo. Munhu anga arima kwachekwa vanogona kutanga kana pamwe nhimbe yokutosakura chaiko kana kwanzi kusakura kuya kuya kana kudyara vanhu vanoungana. Kare vaisapanana mari vaiziva kuti panoshandiwa panodyiwa saka zvoreva kutoti kuungana kwaiita vanhu ava voita mutambo sewenhimbe ngatingotora iye jakwara yokubhura paibikwa doro Yainzi seven day yekudhara kaya mazuva anokwana mashanu toisa mamwe maviri pamusoro. Doro rabikwa iri raiitirwa kuti vanhu vanouyapo vachipura vati uku vari kushanda uku vari kunwa hwahwa kana bume nokuti vaiziva kuti vechidiki kana kuti madzimai asingarovi mupeta vanofanirwa kunge vachinakirwa vachiwana zvavanodyawo ipapo varipo. Paibikwa zvokudya zvakasiyana. Kunze kwedoro riya panogona kubikwa sadza. Kazhinji hamuzobiki sadza nomunjonjo, paitobikwawo sadza nenyama. Sejakwara raiti kana yasvika nguva yejakwara, mutambo wainakidza chaizvo kuvanhu vakuru. Woti pajakwara panenge pachipurwa paya, paionekwa paionekwa kazhinji vanhu vane zvipo zvokuimba. Vanhu vane zvipo zvokunemera vamwe kana kuita chibhende munhu aripo. Jakwara raiitwa kazhinji kuti riburitse zvinhu zviri kuitika munharaunda. Pada amai Chiundura vari kudanana nababa Chimuti vepedyo, vanhu vari kuzviona. Vana vako votya kutaura kare vanhu vaisataura kazhinji kuti mudzimai wanhingi nomurume wanhingi vari kudanana kana kuti zvakadaro kana kuti vangave vana chaivo kuti mhuri vanhu vaiti rooreranai vematongo. Pane misha imwe yavaitarisira kuti haifaniri kuroodzana asi poita kakudanana vanhu vachingozviona. Saka panga pasina mapepanhau okuti zvakadai zvibude mupepanhau rinobuditsa makuhwa anenge achiitika muvanhu kana kuti iko munhepfenyuro dzakaita seidzi wairesi dzingaburitse nyaya dzakadaro. Zvinhu zvainge zvakahwanda asi zvichifanira kuti zvibuditsiwe kunharaunda kanazve zvichifanira kuti munhu arumwe nzeve zvisina kurwisana mukati. Guhwa riri kuitwa pachena vanhu vakatarisa. Pakupurwa paya paya paiti iye nyamuridzi webira riya riripo anenge aripo achipurawo. Hazvina mhosva kuti pada ndiye wacho ari kunyeiwa kana kuti ari kutsiurwa vanhu vaimbozviita. Zvaizongoitika ndozvokuti munhu akavamba rumbo rwake vakauya kwanzi amucherechere eh, yakarira mucherechere mbavarira yakarira mucherechere mbavarira yakarira mucherechere eh, wapu wapu vese vane miti yavo yavari kupurisa nayo pavari kuimba vachidaro paipe vachiimba vachiimba vachidai mipuro yavo yei pavanoti yakarira mucherechere wapu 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 rutatu kupura Kupura kwavari kuita vachiimba nziyo dzakasiyana vakadaro ipapo toti rumbo rwatangwa rwuya uku. Kuimba kuri kubatsira kuti vashande nesimba vasanzwe kuneta. Voimba voimba yakarira ndiri kwaGutu mbavarira vakarira mucherechere. Kuimba kuya kwaari kuita uye achishaura achienda mberi otaura zvaataura anogona kutotaura Munhu aripo zvino kutoti ah vamwe baba vamuri kuona vari pano mumwe munhu ari kufa kufara kuti inini musha wangu haupindwi nyamba tiri kuzviona vanhu vari kupinda mumusha vachipoya mudanga vachiita zvakati panonemerwa pachiburitswa zviya zvanga zvakaitiwa paya zvichidaro vamwe varipo wotoziva kuti baba nhingi kana kuti jaya nhingi varipo ava ndovakutaurwa Zvotaurwa uya munhu achidetemba achidetemba ane mbiri yokudetemba achiburitsa uya uya woziva kuti ah ho ndonyaya iri kutaurwa kana pane umwe uyo asina kuziva kuti ndii ndiri kurehwa asi kunosahwira wake aripo ari kutaura paanenge akutorawo mukana wekuti oshaurawo iye anotanga kushaurawo achitaura kana kupindura uyu anga zvechisahwira zviya achitsondawo uyu anga achitaura Nguva iyoyo panopurwa kusvika kana vanhu vaneta, nziyo dzichingoitwa dzakawanda. Kana vaneta vomboenda kunozorora, votanga kudya, voti vachinwa doro ravo riya hwahwa hwavo, vodzoka zvakare kuzopura. Paizonzi vanhu vapedza kupura, panenge pabuda nyaya dzakawanda dzomumusha. Vanhu vanenge vakawanda vanenge vadzidza sokunge vaverenga pepanhau kana kuti vateerera chirongwa chepanhepfenyuro chiri kunyatsoburitsa zvaitika munharaunda sokunge zvinonzi pane mutori wenhau auya akatenderera nomusha achiita makuhwa achitora zvese zvazoyanikwa pachena. Yapera jakwara Kubatana kwaitanga kuzo ipapo munhu akaziva kuti ndiri kutaurwa varovani asiwo kana vari vanhu vagara vakange vakamakana zvavo vaya vanoti vagara vachida kunetsana vakada kunetsana paya paya kuvhiringika zvinotaurwa muchibhende zvakare kugadzirisa kuti vasanetsane parinozopera Panosara vanhu va hongu zviyo zvingagadzirwe basa riya riri kuitwa rakadaro asi muvanhu mune nyaya dzavhurwa dzatangwa mune nyaya dzavharwa dzapfirwa dzapfigwa dzanga dzichinetsa nyaya matare saka jakwara raive dare rakanga riri dare rinotokwanisa kutonga nyaya dzomumusha. Kuve dare kwejakwara uko munoona kutoti ravaka hapana nyaya isina kubatwa ipapo paitaurwa zvese madzimai anenge achiridza mupururu vachiita seivo zvichitaurwa zvese zvinouya zviya izvi rainakira kuti rinopa mukana munhu wese ane chokutaura Kana une daka raungaona rino munhu kana chii chakaita sei chinobuda pajakwara. Asi chihwerure chaisakunda chaisaenda kumba. Ndopainzi chihwerure hachiende kumba. Zvataurwa pajakwara kunyange zvakaipa sei zvinyange kunyange pano munhu apumhwa uroyi jakwara rapera hauzoendi kwashe kunomang'ara. Padawo isho anenge aripo zvakare. Zvimwe zvichitotaurwawo pakupurwa ipapo. Kunyange iye asingapuri hake akagara pasi achiona zviri kuitika. Kana vari vechidiki vaya vaifarira kungotambawo navamwe, aitobatawo mupuro achitopurwawo kana kutoimbawo achiinda akadaro. Panguva iyoyo zvataurwawo kana maererano naye haadaidzi munhu kudare kuti musi uyo wakataura uchiti uchiti nokuti vaitora chivanhu chokuti chiwerure hachiende kumba. Vechidikuwo vakanga vane mitambo yavo pasichigare yainakidza kwazvo. Mitambo yaigana kusiyana. Tosiya kuti pasichigare hati tosiya vana pfonda, tosiya vanani zvaitika kare. Ngatitorewo mazuva atasamhuka anozikanwa navanhu. Mazuva akanga akutambwa dzaakunzi chiti idzi. E, vanhu kana kuti toti chiko pane yaitambwa tikatora somunomu vakazoita mbiri Kubvira muchiri muRhodesia tichienda kunosungunuka, kune yainzi Dzumbunukwaya yakaramba yongoenda mberi ichiinda mberi. Kana kuti ndisati ndapinda paDzumbunukwaya, dai tamboita paJerusarema. Mutambo uyu mukaona kuti wanga uri wechikuru, vanhu vachienda kunotamba paya e, ndowematare epabonde. Kazhinji kutamba kuya kwavaiita vanhu vayaruka wainyatsa kutambwa nevanhu vabva zera, madzibaba, eh, mazisadzimba navamwe vese wakadaro. Panguva yawo chaiwo paisadiwa vechidiki nokuti vechidiki vaisanyanyoda kunzi vainde vaifanira kuenda kune zvavo zvekumahumbwe, mitambo yavaiita kumahumbwe kana mitambo yavaiita kumafuro kunofudzwa mombe. Asi vakura wavo vaiziva kuti nyaya idzodzi dzebonde pane nguva yadzinofanira kuti titambe nadzo dzotaridzwa kana kutaridzana maitirwo avanofunga kuti vangazviite paruzhinji rwavo ivo vakakura. Muona Jerusarema richitambwa paya pakadaro vanenge vachiedzesera zvakawanda vakatamba akatamba akatamba voita wejongwe zviya zvinoita jongwe akatamba akatamba akaenda akadaro akadzoka akanosikisa kudaro Kakusikiza nokutambisa kwavaiita zviuno nematambiro ese akadaro kazhinji zvaive noukama hwebonde, zvichireva kuti matambiro avaiita mitambo iyoyi matambiro okutira kuti vahavi dzinyanyokura mavari. Nokuti vatamba vachiita vakadaro vachi vaipedzisira vamwe vaya vakanga vasina kuroorwa kana kuti varoora vaipedzisira vatochiva matambirwo azviri kuitwa kwete baba ava vakati mai ava vanokwanisa mutambo wapabonde uyu nezvimwe zvakadaro zvotoita zvefuti zvekuti munhu awane kana angashaya kuwana kana kungoti chete kuti munhu aratidze kuti zvinogonekwa sei. Waidzidzisa zvakare vamwe varipo kuti mutambo iwoyu unotambwa sei. Vamwe vaizopedzisira vakukwanisa kutotamba mutambo yebonde nezvavaona zvichitambwa zvichiitwa paJerusarema akanga rakuzonzi Jerusarema nokuti kuzoriti Jerusarema vemakereke vakanga vakuramba vakanga vasingadi kuti ngoma dziridzwe vana mbira zvese zviitwe izvi Saka ava pavaitamba mutambo wavo iwoyu uyu vaizonzi vakauya vaya vana fata navamwe navarungu vamwe vakasiyana ava mutambo uyu ndowei uyu ndopakazopedzisira vaya vanhu vonzvenga vachiti unonzi Jerusarema kuti tiri kutamba kuenda kuJerusarema ndomuzita iri rabva rakapiwa rava rakanangana nekereke vachiitira kuti vanzvenge vasanzi vasarambidziwe kutamba zvepasi chigare. Tikabva ipapo tikatora mukatora sevematare vembira vanoridza mbira. Mbira dzakanga dzakasiyana pakawanda pokuti dziripo mbira dzairidzwa pakuti vanhu vatambe avo vachinakidzwa poita mbira dzairidzwa paita bira rokuti ibira rei ringava rokugadzira rezvitendero. Zvitendero zvakasiyana zvanga zviri chitendero chokuti icho vari kuda kuti vakusutsa mudzimu yomumusha kana kuti vari kuda kuti vapembedze zvemadzinza avo kana kuti vari kukumbira mvura zvakawanda toti mutambo yembira yaishandisiwa pakawanda pese panenge pachiitwa chivanhu Pasina ngoma paipinda mbira. Pane mbira vamwewo vakapedza vaisanganisa kuzoti pane mbira kana pane ngoma. Hapana mitambo kusara kwejakwara ratambotaura yakanga ichiitwa yechivanhu yaishaya mbira kana kuti yoshaya ngoma. E, Vechidiki sa tikatora zvedu vechidiki vanga vane mitambo yavakawanda yavakanga vachiita asi umwe watakuroti yakuita sesu isu yakanga iri yataizongoti isu kwaendwa kujiti zvana dzumbunu kwaya idzi akanga achinzi makwaya aya pazovese vaya vanonzi vedzumbunu vakazoita nyanyo kuita mbiri nepamusana pokuti vakanga vakushandisa ngoma ngoma yakauya neumwe musambo wakanga usipo kwenguva zvokuti vanoridza atoti mabhendi ariko aya mazuva ano akawanda Vakawanda vese vakanga voridza vachingoba kana kuti vachingotora nziyo dzedzumbunu zvokutoti jiti dzumbunu ndoyakasaririra mumasure ichingove nazvo kumwe kwese kuku yapera pamitambo yejiti yaitambwa nevakomana navasikana vakawanda misha ndokwavaipfimbana vachiroorana misha yakazara yakange izi misha yakawanda dzimba dzakawanda dzakabva mujiti vaonana mumwe aiyemura kutamba kwowoyo kana kuti aiyemura kuimba kwowoyo kana kuti aiyemura kurova ngoma kwowoyo patove nokudanana vanhu votopedzisira vavaka dzimba dzavo nokuti vakuru vaiziva kuti munhu haafaniri kufunga kubva zuva richibuda kusvika kwaedza Munhu anofanira kuwana nguva yekuzorodza pfungwa dzake. Saka kuimba uku, kutamba uku nekuita zvese zvakadaro izvi kwaiyamura munhu chaizvo zvokuti munhu aikwanisa kuwana nguva yokuzorodza pfungwa mukufunga kuoma kwemabasa apamusha kana kuti omunyika Kuoma kwenhamo dzakawanda dzinounziwa mukurarama kwese kuya uku aikukanganwa achifaririwo kuti akanga achizvichipa pfungwa yamungati muchirungu hope yokuti haana imwe tarisiro yekuita chimwe chaangatarisire asi ari kufunga kuti e, e, step yandichanotsika kujiti nhasi kana kuti maitiro andichanoita dandaro rakaita rakadai nhasi Masvondo inouya vachandiona atowana chimwe zvinhu zvigofamba. E, mukaona tikatora kuti kufara kwese kwavaiita nguva iyoyo kuti waiziva kuti kana zvichiitwa pa ingave nguva yejena guru imwe nguva yose yamaa muchiuya muchirima muchiita mamwe mabasa ese muri kuita makadaro asi muchimirira kuti ichasvika nguva yejena guru yatichanofara Ichasvika nguva yechirimo yakuchange kuine dzindari nezvimwe zvose zvakadaro. Saka munhu ari kumirira kunge amirira Kirisimasi yokuti tichafara, ndatenga bhurukwa rangu ndozoripfeka paKirisimasi. Ipapo zvaipa pfungwa yakanaka yekuti munhu anoramba achingomirira nokumirira kufara. Mukaona tikatarisa mazuva ano Muno mumadhorobha makare varungu vakazenge vaona kuti vatema vaiti kana vari kumabasa nguva diki diki akangoshanda shanda pakupera kwesvondo atiza adzokera kumusha. Kumusha kwainakidza kukunda mudhorobha nokuti aienda kuhwahwa hwake huya, aienda kunotamba majakwara, aienda kunoita zvose zvaiitika. Varungu vaona kuti munhu akaenda akanonakirwa pamwe opedzisira aroora ikoko hachadzoki, votevera oramba kudzoka. Ndopavakazotsvaka yainzi neshamwari yana busy uchidya chidya matamba. Vaida vasikana vavo e, nengoma dzavo nezvese zvakadaro. Kwanzi chitorai mitambo yese yepasi chigare muiunganidze muno mumadhorobha. Kumabhawa muya muya umu makutambwa vana mhande, vana shangara, mitambo yese moridzwa mbira modaro. Munhu haachawani mukana wekudzokera kumusha kunozvitsvaga nokuti vakatanga vaita tsvakurudzo kuti chii chiri kumboita kuti mutema arambe achidzokera kumusha otorovha basa kana kusiya basa. Vaona kuti mitambo iyoyi ndoyaivaraidza vatema vakaizadza mudhorobha ichibva yatanga kuchiitwa mutown. Dhorobha rakabva ratora zvokumusha zvese zvikaunganidzwa panzvimbo imwe chete zvikasangana nemitambo yakanga yakutambwa nevakabva kune dzimwe nyika vana gure nezvimwe dzozvo zvakadaro zvakaona kuti mutaundi makange mapfuma panyaya yemitambo zvino kukunda zvanga zvakaitika kumusha mitambo ichinakidza ichiuya yakadaro iyoyo Makazoonazve kuti ivo varungu nokungwara kwavo vakanga vaita mahoro, mahoro, mahalls akanga achiitwa zvivakwa zvakanga zviripo izvi. Vechidiki vakanga vachipota vachiinda ikoko kunoona mabhaisikopo yatova mitambo iri kuonekwa iyi, kuti magitare achinoridzwa vachinopinda vachiona imomo. E, mumabhawa vaita mazera kuti mazera akadai haapindi mubhawa. Chikonzero chava chiri chokuti ivo vedu vechitema vatabva navo kumusha vakanga vachida kungochengetedza mararamire vechidiki pese pavari. Saka vari muno mudhorobha vakanga vachiti vechidiki havafaniri kunwa doro panguva yakati, nezera rakati, havapindi mumabhawa, havaendi vakadaro. Saka kwaitove nenzvimbo nemitambo yokuti vechidiki vanoenda kumitambo yakadai vachinonakirwa sama ainzi matipata. Matipata akatanga akanga ari vanhu vakasamukawo vese mazera ese makonzati. Ndinoyeuka tairidza zvipenhwisiri ndine penhwisiri izvo mabhendi anowasa mabhendi anongoridzwa muno kwaive kufara kwaiindwa nevanhu. Kune vakuru vairambawo kukura pamitambo inenge ichinzi ndeyavadiki ivo vaigona kunge varipo. Pane vadikiwo vakanga vasingadi kuive vadiki pamitambo yavakuru vaingobirwawo vachienda vachienda vakadaro. Asi tozohoti chakanga chichinyanyonakidza chichinakisisa chatingayemure kareko chakaita kuti vatema venguva iyoyo vashande kana navachena kuti zvinhu zvipinde mugwara ndezvokuti kwanga kune vesocial work. Vesocial work ava vakanga vaine makirabhu aiitwa kuti ngatiti senharaunda ino yaMasveke Glenview pahoro apa panenge pane pana social worker anenge achiti vechidiki vese vanenge vauya ikoko vano vanoenda ikoko kune mitambo yose yamazuva ano kune zvakaita vanotamba kiriketi vanotamba tingati vana gol vana kiriketi ten kunyanya table tennis bhora kuridza magatari magitare kutoti zviridzwa zvese zvakadaro saka mwana akanga asina mukana vaienda ikoko vakawanda tikatora vanhu vakawanda vamwe vamuona vakabva mumbare umu kana kunana mufakosi Vaya vanotamba tennis vasiya varipo vane mbiri kuMufakose umu vakabva mukudaro. Ukaenda muMbare vebhora vakanetsa mazuva acho vachienda mberi vebhora kana magitare zvinga zvakadaro vakabva muMbare umu munana Highfields vakanga vachibikwa kumahoro nemasocial worker achona aitorwa achidzidzisa vanhu vachienda vakadaro. E, inguva yeudzvinyiriri asi Mwana akanga achipiwa zvokuita. Tarisai nhasi uno. Akanga ari mahoro aitambira vana, dzakanga dziri nzvimbo idzo dziya dzataiti ndokunodzidziswa vana mabasa pachena vachiinda vakadaro. Ava makereke, mabhawa akanga achinofara vanhu. Bhawa raibatsira pakuti munhu sekutaura kwatamboita kare kuti hakuna chinhu chinovaka munhu nokuzorodza pfungwa yomushandi yomunhu sekumupa zvinomufadza. Doro irori riya raibatsira kuti munhu akabva kubasa ombopfuura onwa doro rake odzoka hake zvaanoita mumba make oita. Kereke yaibatsira chaizvo. Zvekutoti vekerekewo vachiparidza kuti ava ngavasiye doro. Vasvika kumba kereke iri kubatsira munhu kuti aende akadaro. Zvakureva kuti munhu aipuwa kereke opuwa bhawa rake. Mubhawa muya mairidzwa majukebox. Tinoweyeuka nguva yandakauya muHarare muno ini 73 majukebox akanga akazara. Ndaito ndisinganwe mupeta kudaro ndaienda kubhawa tonoisawo mari yokuridza jukebox wokanda chipapo wotojaivha chaizvo kunonzi kutamba urimo mubhawa. Asi nanhasi handisati ndatanga kunwa doro. Dai taiti zvinofurira munhu kuti aite, ndakatadza nei kuti ndichiputawo fodya ipapo kana kuti ndichinwa doro ipapo. Ini ndaitevedza mabhawa acho nguva iyoyo tichida kunoona vanotamba iyo mitambo yepasichigare uyezve tichiinda kunomajobhox. Saka zvakureva kuti kuti muchiona vakuita mabhesi okutengesa madhiragi zviri kukonzerwa nokuti havana zvokuita, havana zvingava zvavanoita kunze kwamabasa chete. Basa hakuna nyika inopa vanhu vayo vese mabasa, asi kuti vanhu vanofanira, vana vechidiki vanofanira kupiwa mukana wokuwana kwavanofarira. Vane vakuru variko vanovadzidzisa mabasa nemitambo nezvese zviriko pachena. Kuti ayaruka azobva pachidaro, vamwe vanenge voda matimu ebhora akasiyana, vamwe vanenge vakuridza magitare, zvakaitawo vamwe vese vakabva vakadaro. Saka ndinongoti e, mitambo yaikosha kubvira kare. Kunonzi kukosha nokuti yakanga ine mabasa akasiyana. Kufara kana kudzidzisa kwatamboreva kuya, kana kudzidzisa munhu mabasa, kana kurarama, kana maitiro.